If you are not watching us, you are talking about us. If you are not talking about us, you are sharing our content. If you are not sharing our content, then you are missing something. This is ZimNewsBeat TV, your favorite online television station, where we give you the trending stories, real life stories zvinoitika kunogara vanhu. Ndidzo nyaya dzatinokupai pano pa ZimNewsBeat TV. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Unogona kunge uchiona program ino ugere kwauri wapererwa mukati meupenyu hwako uchiti ndazama ichi nechichi, asi zvese zviri kuramba takati ayo regai timbonzwa nyaya yagogo kuti dambudziko ravainaro rakatanga sei, zvichida une dambudziko rimwe chete asi uri kushaya kuti wonoponera kupi. Chamunongoita chete imimi kulike kana kusubscribe. Izvi zvinoita kuti pese patinoposta something munobva mapiwa notification, munobva maziva kuti aiwa nyaya dziye dzatanga zvakare. Gogo makadi? Tiri pedu makadiwa. Andiripo nini kuri sei kunobviwa? Kuri nani. Anditi kuri nani? Kuri nani. Anditi ka? Aiwa ndinotenda. Ndinoziva kuti mune dambudziko ramanga muchisangana naro mukati meupenyu hwenyu. Muchirangarira gogo, dambudziko iri rakatanga sei ende gore ripi? Kutanga kwaro hapana chandaiziva. Ndakangotorwawo kwandai kumusha kwandanga ndiri. Chinzouya tigare newe. Sezvo vabereki vanga vakura, ndindani last born mumba yemunhu. Alright. Kubva ndangotorwa ubva ndandotangawo from grade 5. Chigara nasisi vangu nemurume wavo. Andakagara kusvika form 4. Ndakagara kusvika ndapedza chikoro zvakanaka naka. Asi handina kupasa, handina chandakababuda nacho. Saka ndakagara kudaro pandamboedza kuroorwa. Pandaita mwana 1 kubva zvashaya basa futi. Mubereki ndobva yapera. Pandaedza futi kuroorwa pamwe. Kubva ndaona mwana afa, murume afa. Pandatoona kuti zvichashandiswi, ndaitosiyana nazvo. Saka ndabva ipapo ndakabva ndaenda. Akatanga kufa mwana kana kuti murume? Akatanga kufa mwana. Anga akura zvakaita sei? Anga ne 4 months. 4 months. Murume achizoteera. Saka bva ndatoti arega ndidzokere kumusha kwandakazvarwa chaiko. Ndiko kumusha kuya baba vabva vashayika. Saka vai vakambondichengeta, vai vakaona kuti munhu uyu ndapera ndawo ndichita sekutorwara. Vakati uya tetese tichigara tese. Sezvo zvese zvaramba. Vandadzokera kuya kwandaimbogara kuya. Vandasvika nemwana wangu vataenda tese. Vatagara kubva 2003 kusvika 2012. Ndakagara ndisina kana ndoziva chanangoda kuita business zvichifamba, chanangoda kubata zvichiita zvese. Kusvika ndatendesa mwana wangu kuboarding ndiri peipapo. Ndichitotengesa ndichita sei. Saka pamaplots taitoenda vakatonditisa kosi yekurima, vakatondi zvese vakaita. Saka zvakazonetsa nezvekuti ndakatanga kurwara zvokuti ndakatosvika pakusatogona kufamba ndega. Pandakarwara kudaro ndopandakati ndakagara ndakafamba kuti ganite kutoilet. Ndakuda kubuda pado kubva ndaona munhu mashure kwangu pamupassage ari kubva mutoilet yakalokwa achienda mubedroom yakalokwa. Munhu akangodai so murume. Hamuna munhu akadai mumba muno. Chii? Vandatosumuka bva ipapo. Ndakavhunduka kubva ndanotarisa hapana munhu. Chii? Bva ndagara zvangu. Kubva ndaudzwa neumwe house girl wataigara naye akati madii kumusha maonezvi, madii kumbofamba kudi kumapostori. Makabva maudza imi house girl kuti pane chandaona? Pane chandaona asi ndiri kutorwara. Zvikanzi madii kumboenda uya ndikuperekedze tinde kupi? Kumapostori. Kubva vandiperekedza paya. Tasvika kuya ndoudzwa nhoroondo mune pane zvikwambo zvinokuchinjanisai nevamwe pandase apa nekuti tinoudza sekuti ndakaroorwa ipapo. Zvikwambo zvokwakwa makaroorwa. Imi hamuna kuroorwa? Nandina. Ndozvazviri kuita sei zviri kuchinjanisai nevamwe. Ipapo mairwara? Ndaitorwara. Chii chainyanya kukudzimbirai pamiri? Muviri yese. Ndaitorwa musoro, maronda, zvese izvi. Zvese zvakatyoka izvi. Hapana chandaichiti chiri nani. Kubva ndibva ndati saka ndoita sei. Muri pamustori papo? Mupostori akati ndombotokubvisai nyora dzimwe, ndombotoita sei. Kubva ipapo manje profita yaibva padombo kana ndai mundotsamira, kana maritsamira mozoita semozorirasa.
kubva ipapo 2012 ndopandakatanga kuona, ndopandakatanga kuti namwe ndakagara kudai nyoka ikangopfuura kudai ndaona, chakadai chingangopfuura kudai ndaona kumba ikoko. Saka ndopandakatanga apa kurwara muchiri kurwara ndichirwara ndikati saka ndoita sei zvinhu zvandiri kuona izvi. Ava vatonyumwa manje, murume wasi wangu atoziva kuti ndaona manje, akutondishusha zve tiri tega. Apa makanga muchiri madzokera futi kumba kwasiso ine murume wamaigara ndiko kwamakaona chimunhu chichibva mutoilet chichipinda mumwe. Vakutanga kuita sei kundishusha, vanhu vakubika sadzambodza, vakuita sei, asi kana sisi varipo wonyepedzera kuita sei kundifarira babangura. Kubva ndatoti panapa kamari kandinako rega ndotaga stand yandanga ndakambonzwa kuti stand, bva ndatoita straight kumunhu uya ndikati aiwa stand yandakuida. Kubva ndanzibhadhara mari yakati bva ndabhadhara, bva ndatoti ganditovakisa chikebheni yangu ikoko nditize, nokuti zvepanapa handichakwanisi kuzviita zvandakuona. Unoona kuti vanhu vese vakafa kare kare, kungoisa musoro pasi kudai kutotanga kuona vanhu vese vakafa kare kare vakagara patebho vachidya. Chii ndoita sei handirari, kuti ndirari so unzwa padhokukuku ona panze pacho pakatomira murume ane suti anoda kutopinda. Saka panapa ndobva se vandangoenda ndangotiza, ndapedza kuvakisa kebheni yangu vandatakura zvinhu zvangu vandaenda vandazodzoka manje ndichiti makangozona ndisisipo. Ndakangota sei ndakatoenda ndikatotakura nekupa pari padhuze pandaenda vakira paHeathcliff nepaGreen Forest papari padhuze vandangovakira ipapo. Saka ivo vaona kuti ndaenda kudaro zvakangoramba zvichinditevera zvinhu zviya. But imi pamakabva havana kukutsvaga here hama dzenyu? Vainditsvaga nemishonga manje, vachipwititidza kumba kwawo, achadzoka chete achidzoka chete. Izvo ndaizviona zvese ndakarara. Saka ndakangoramba ndakashinga ndikati namwe ndakatambudzika zvokuti ndakashawa kana sadza rokudya chairo. Zvese hapana chaindaita chichibudirira. Uko ndoenda kuya kumaprofita vangoda kubhadharwa, ndakapedzera kutotora gumbezi ndichivapa kuti ndibatsirike. Kupa muprofita gumbezi? Kutora mapoto ndichivapa kuti ndibatsirike, asi hapana chakafamba. Muri kuti maenda kunobatsirwa kumuprofita anenge achaja mari? Aipa vaimbochaja ma50. Saka mubva mati handina mari? Handina mari. Obva akubvunza kuti mune chi? Obva ati chamunacho chakanaka chi? Chaminacho chakanaka chi? Chinoenderana nemari yandachajai. Muti gumbezi? Motoyana ari makatori bata so? Motompa? Otompa. Otogamuchira muprofita? Okutanga kutsanangu kubatsira? Asi hapana zvazvaibetsera, nokuti kurota ndaingotorota. Hapana zvazvaibetsera. Saka zvimwe zvamairota kunze kwevanhu vakafa hazvii zvaitika zvamairota? Ndaitorota ndichitoshedzwa zita rangu, ndakagara, asi handisi kuti kurota ndakagara sezvinei. Ndonzwa mudzimai kutoshedzwa zita rangu, hanenge angoti pa. Next time ndotoona ndatova kune imwe nzvimbo. Kana vaenda Kariba uko vaiwanzoenda kundita 1 week vari pasi pemvura, ndikangochedzwa zita iro ndatova kuKariba ikoko. Mukuti maizozviona makukariba? Munenge muchitema kana makukariba? Kariba ikoko taisvika ikoko kuitwa kune kuchitwa pati nevamwe vavo, masatanism iwayo nevamwe vavo, maminista ese vese variko ikoko. Vachiita pasi pemvura? Vachiita mubhoti. Vosa matebho vozotoona kuti utonzwa achitaura kuti itai maplace 36 nhasi tiri 36, asi vamwe vacho handisombotovaona. Saka zitorwa kuti ndaibikaka amino handitombozivo. But imi pamainge muri ikoko muchiona kuti izvi zvimaona makukariba ndo zvida kuitwa paroda kuti pati imimi chamaita chipi zvamuchiri kurimemba kuti hongu ndasvika iko ndaitotumwa kana kunzita chakati? Zvandaingoziva ndechekutoti waitoona wakutoitwa mukadzi uri mumvura, mapfekedzwa zviye zvomumakumbo zvekudai, sea diver zviye wakutoitwa zvekuitwa mukadzi uri mumvura imomo. Pamuno vision iya yatopera, utoona ndakuseta matebho pakati pane mazinyoka 2 kudai ari mupuleti akamira akamisa musoro kudai, ndo patiri kudyira
parikudyira vanhu chikafu chiya asi nikuti ndizonatsoona kuti vangani ndivanani asi ndaingonzwa inzwi richindiita mapuleti 36 okay wokuti tidye ndingozoona mazinyoka 2 akatarisana so ari pakati petebo saka mazinyoka patebo ipapa pakagara vanhu 36 ava maiona mazinyoka 2 akatarisana vanhu vakatogara vachidya vanhu vakatogara vachidya asi unoita kafeeling kokuti uyo ndini asiri nyoka okay unotoita kafeeling so kati saka hapo ndini kapo saka pamuri kutaura kuti maigona kuzoona pamwe matoiswa muri pasi pemvura makuita bondi nevanhu vamusingazivi maigona kutoona here kuti uyu ndini kana kuti aumbotoona sisi aumbotoona pamwe unongotaridzwa ipapo pano pari kuitika zvinhu pachepa kumusoro hauoni zvese otoona makumbo achidai uku munhu ari kutokuita bonde ipapo alright mapedza manje mazonzi chiseta matable saka voice iri asi imi maitoziva kuti ndini ngari kundiudza kuti ita zvakati aiwa voice handisivi voice handisivi unongoya nemunzewo handizonzwisisi kuti ndiani chii asi ndaingonzwa kutaura chete kobva izvozvo zvikana zvapera kudaro mabva ikoko asi waona kuendako uri kumba wakatogara kumba izvozvo asi zvauri kuona wakagara ipapo ndozviri kuitika kupi kukareba ndozvaaita izvozvo saka pandakatiza ipapo manje ndakabva ndandogara kwandaigara kobva vaita sei saka mwana wangu angabva apasa chikoro form 6 yake kobva vatondishedza kunzi mwana apasa ona saka iwewe ndokumupinza zvangu ndisi vangu ndomupinza zvangu kuyunivhesiti nekuti apasa ndingambosiriri mwana atikati zvakanaka pinza yenyu ndingori mudambudziko ri hapana kana chachinja hapana ndirikutongoti nyamwe ndiri kumba ikoko ndirikutodzoka mumba imomo pamakatanga kurwara nehama dzenyidzi makambozvifambira here mese kuti munoona kuti dambudziko ramuri kusangana naro iri aiwa iwe ndakagara ndapinda muchirongwa cheHIV kaichi saka vaingoti munhu anoita sei agara angori murwere uyo murwere uyo saka pandaedza kutaurira sisi kuti unai ndarota kudai ndada kudai manheru handirari ndopuwa punishment yechima punishment yacho kada unoita kumaperiod mwedzi wese punishment ukada kupuwa marume vakawanda pano nekokoko it's a punishment iyoyo futi havaigona vaingobva nokuti punishment yacho vaiita sei chero zvavada vaingoita mapunishment acho iwayo saka zvakundinetsa manje kuti ndoudzani ndogararama sei saka pakazotirwa mwana wangu achienda kucollege akabva vati chiuya uite sei chiuya mari yedu aingange ndiri mahara tichibhadhara mwana chikoro chiuya utishandire zvakare kudzoka futi asi imba yangu kondasiya asi ndaiti ndikaenda uko manheru ndodzoka kumba apapo ndo pandakapisira manje nekuti ndandienda kupostori zvakanyanya kwandakaenda kupostori kuye vakasvika vakati toda kubvisa zviro zviri pamuri toda kuita sei kobva hanzi tira kupedza mari yese yaanayo ipo pakatanga kudhirika zvinhu zvokuti zvese zvakaipera mabhizinesi ese avanhu vanotaura vane mari dzavo vaitoita inini wacho ndindaitovaita kuti vaone mari idzodzidzi nenyoka dzavo dzandainzi ndirare nadzo dzosvipa mari maitoona zvichipereka kuti kungotaura senyaya ndaitodziona nekuti chaitoti ikabva kwandiri so kurara nemi yotonanga kubhengi yotoona ichida kusvipa mari kutora mari kuzondosvipa handizivi asi yatotora ikangobva pauri yotondotora ichibhururuka so saka ipapo ndasingati ndatonazoziva kuti zvii zviri kuitika kuti zvinhu izvi zvinofamba sei ndaingofunga kuti kurota ndoupenyu hwacho here chiko chinomboitika pandiri handina wokuudza handina wokutaurira baba mai vakatanga kufa kare kare baba ndo vakazopedzisira apa vandokuti ndiudze isi vacho ndowokutonditi wakutoda kuti ndanewo kumadhokuta epfungwa wakupenga ndikati regai ndingonyarara nditi sei ndizvigarire pondienda kumaprofita kuya kuti ndidai maprofita aya akukurirwa manje asi muchienda kumaprofita vamwe ndo vaiti bhadharai nemagumbezi mumwe ndokumbobata utsanangudzo dzeungoti zvakazodai so pane akanyatsobata here kuri kubva dambudziko vaibata dambudziko vaingoti
uya nezvinhu zvenyu zvamunoshandisa munoroya kai uya nezvinhu zvenyu zvamunoshandisa inana kana chandinoziva zvese zvinhu zvinongoitikira muhope handina chandinobata kudai kana bere racho rikauya kuti ndiribate hapasina ndoyanaso sei chinhu chacho asi maitomboriwonawo makarara ndotoriona asi kuti ndiribate kundovapa handigoni saka vaizopedzisira vati chi ivo vakazotanga ataka vanhu vaya kwandinoenda kuya vachindovati uchingosvika ikoko vanogona kupfeka kumunhu uya otaura zvisiri izvo ototaura zvakanaka asi ndiri kutotambudzika ndisi kurara kana vakada kumutomupfeka futi otaura zvinhu zvisingandirani nenyaya ndiri kuda saka zvaingoita opposite kudai akada kupfekwa futi iye muprofita kana asina simba akutoshandiswawo futi akutomutswa futi usiku saka uzodzokeri fo futi uchingosvika unobonzi takapedza nemi kudhara ibvai pano saka hamuna mbotiraya zvechivanhu zvechivanhu ndakaenda zvechivanhu ndakatoenda asi zvechivanhu zvacho zvavaisvika ikoko vakatoona kuti zidhimoni rakuzidhimoni zihombe otowedzera zvavo toona kuti ndozoita sei asi kuti pakazofava vankurara tisati taenda pavakafa mwana aenda kucollege ndobva manzi uyai mutishandire ndobva mabvuma makabvuma kuti mushandire munhu uyu nekuda kwokuti mwana aende kuchikoro izvo ndakabvumira kuti mwana wangu aende kuchikoro zvinhu zvinagara ndichingondizoona kumba kwangu chaiko vanotera asi zvakabva zvaita wesi nekuti ndaandapai pamba pacho zvokuti ndopandainatsoona kuti ng'ombe yabva kupurazi yachekwa chiyangobviswa yanga yakaitwa kubiwa kupurazi kwacho saka vakabva vanzi vabata vanhu mbavha dzati usiku hanzi kune ng'ombe yenyu yabatwa uyai kubva vaenda kwaedza kubva vandotora ng'ombe yanga yabviswa musoro chinzi topa mapurisa kuti vazoona vapinda naye mukoti ng'ombe yaya yauyiswa yaiswa mafiriji akadai aya madhipi akareba kudai pangoteta yakadaro vachiti tichaita se chandochekesa kwakutoona ndakatogara kune imwe rumu ndakatogara zvangu ndikutomwa ti ndakatotsunza kudai ndoona firiji ndataridzwa firiji ndikati firiji yaita se yavhurwa mukadzi akarara kudai mufiriji yekadzi yakarara kudai mufiriji imomo ing'ombe chii iyi yapinda iri ng'ombe wamunhu ndaenda kufiriji yenda ndovhurwa nekei ng'ombe saka pandakaona yekudaro manhero acho manje kubva kwauya ndakarara kudaro ndotina pane duri riripo nemutswi pandaona zvichembere zvakafa kare kare zvekudzinza kwawoko zvichitswa mushonga zvichindomwa mombe yaya kana kuti vaiisire mushonga wacho handizivi vachitomwa yemwaya kudai nekuti ipapa ndakazipapedza mwana wangu chikoro ndakafunga kuti regai ndizviuraye mwana wangu zvaapedza chikoro ndichagarire panyika saka ndopandakaona vanhu vakafa vari kushandiswa munhu akafa mwedzi wapera uyu ari pano ko ini ndikazofa wese ndozoitwa sei ndikati kana ndita sei muchiri kungoramba muchienda kunovashandira ndakatoita 6 years ndichivashandira ndichienda ndichivashandira saka ndakambofunga ndopa ava mushonga temiki babava kuda kwauraya ndotora bikazai ndovapa nokuti makusena vaidya fried egg nedomasi nemaonyeni vozotosta chingwa ndikati ndovaisira temiki ndakatotenga pandakaenda mutauni pandaisa pachidhiroso manhero acho iwawo ndatorara muchiti mangwana ndoda kuvaisira chete ndatorara kudai ndonzwa kwatirida ndavhura tirida zvikanzi pane munhu akatozwa life in jail auraya mwana wake chaachiri chirema saka ndikazobatwa ndinofa kapo nekuti alife in jail futi saka ndoita sei asi nendayamura vanhu vakawanda asi indofa ndozofira mujere pandambotsuduruka nazvo pandachiita chitemiki chapamusoro apo pandasiya pandati saka ndoita sei pandaona kuti regai ndichingomira mwana wangu aite sei apedze chikoro ndozoona kuti next ndoita sei nekuti papo ndapererwa mari yese yandaitambira ipapo yaenda kumaprofita ese maprofita munoziva ese maprofeti ese ndakaenda pamwe ndichisiya $300 pamwe ndichisiya ma150 hapana pandisina kusvika hapana saka kufunga kwenyu mimi makaenda kumaprofita mangani ese amunoziva ndakaenda ese
amunoziva. Ndikaenda kwaTrida. Trida akandiudza kuti nyaya yenyu ndaenzwa. Asi toda mapepa ekuhospital. Ndiri kurwara. Apa pangu pese paingogara pachitamba apa. Totadza kuti pese pandofamba ndenyongetwa mukadzi. Alright. Chero mukombi, chero kumba, chine ndichiwacha, chine ndichita sichi, nchachita togara papi apa. Asi nongozonzwa chomboti zii chodzoka futi. Zvekuti handisina kana zororo. Kana kuti vanhu vaichinjana kana kuti ichi handina. Asi pamakore makagara pa 6 years idzi mairarama sei pamba ipapo? Paitomboya vanhu here vachishanya ukama hwenyu nevanhu vamaigara navo vanga wakamira sei? Ukama inda ndisingachagaripo pamba apa. Pamaiuya nguva dzamaisangana. Ndaiuya idzodzo. Ndaingokushanda basa rangu randinokushanda. Ndodzokera. Ivo nehama dzavawo dzaiuya. Ndodzine umwe mwakazofa munin'ina wavo. Pavakaona kuti zvabhenda vakakwira ndege kuenda saidi rekwana Australia kumberi amene zvitauni zviriko ikoko. Kwakuenda ikoko nonzi amene kwavakaenda ikoko. Kwakuenda ikoko ipapo ndo pandanga ndafa manje. Ende vakatenda neemu yekuti ndoda kumuuraya. Asi kana nguva isati yakwana yekuti ufe haufi. Vakabva ikoko ndakarwara. Ndopandakatosiya basa ipapo. Mwana wangu apedza college asi kwakwasara kutsvaga basa. Tikati kana tinongondotsvaga tikadya tikagara. Ndakarwara. Kurwara kuye kuti handitombogoni kana kurondedzera. Ndichipedzisira ndaenda kumaprofita kwacho ndichienda. Ndichinzi uya nehembe yenyu iyi yamunopfeka ndoenda nayo. Pahembe paya potobuda chigondwa turuka zvesvi. Zvimagondwa turuka zvopiswa. Ndichingodzoka kumba zvatotanga futi. Kumbari kwese uko hapana paground randisingazivi. Ndichindodzoka kwe. Nemaprofita? Ndakadzoka kumba zvatanga. Ndikati saka nini ndoita sei? Ega nditopinda chechi ndikapinda ndabuda. Ndikapinda ndabuda. Hapana chaichinja hapana. Pavakazoti mugore ravakazofa. Pavakazofa gore rave iroro. Akatanga kufa ndiani apa, murume kana mukadzi? Mukadzi achiriko. Alright. Murume akafa. Paakazofa kudai so kuti vanhu vaya vachinyatsojoinana neni nekushandisa kwacho kwandaitwa kwacho, nekuti pakushandisa kwacho apa ndofunga zvakanyanya kuita ndezvekuti kana vouya vaitoti ndoda ng'ombe dzangu dzandakabhadhara, ndoda mari dzangu dzandakabhadhara kwandiri. Ndikati handambozvidya zvinhu zvenyu zvamunotaura izvi. Aitaura izvo ndiani? Ndivo bamukuru. Endai mutopuhwa nani nevanhu vamakapa. Saka ndakakuroora ndikatobvisa pfuma. Saka ufani kuita sei kundiramba kana kuita zvauri kuita izvi. Ufana kutonditeerera nekuti ukasanditeerera unofa. Ndikati aya kusiri kufa ndekupi. Ndakatofa kare hazvina kana nebasa rose asi ine ndai mutotora kwamakaisa zvinhu zvenyu. Obva zvichingoshupa zvakadaro vasingaregi kuuya. Asi pavakazofa apa zvanani zvekuti ndikaenda kwandaenda ndakutowana rubatsiro ruri rokutoti zvinezvi zvadzikira. Asi zvichingodzoka zvimwe zvikangoti zvotodzoka futi. Kusvika ndatoziva kuti vanhu vese vanotoziva kuti ndinoroya. Uroyi ndakakutora kupi? Handina kung'anga kwandakamboenda kuti ndipewo chidhoma. Handina kana kung'anga kwandanoziva kwandakaenda. Asi kuti mistake yaitika ndeyekuti ivo vanga vatora upenyu hwangu hwese ndovakugara nawo. Zvekuti iko zvino ukaona kuti vanhu vache vavo vanotofamba nemalaptop vakadzidza zvinhu zvavo vanotoisapi malaptop kutoisa vanhu vacho vavanoshandisa pai imomo vakangodai so saka watogemuka watobatana navo nezvinhu zvavanenge vakaisa mumuviri mako. Saka zvine kuti uripi uri papi unoitei ndomashandiro acho avaita. Manje kuti ndizo uzoganhura zvinhu zvacho zvokuti zviganhuke. Ndaiti ndikanamata ndoudzwa zvokuita. Unzi udai so ndoita asi mangwana chinodzoka futi. Ndikadai ndodai ndoita mangwana chinotouya futi. Saka pavakazofa apa manje ndopandakatanga kutoona kutoti
Vakafane kurwara vakarwarisa. Okay. Vakarwara vakangota. Ende kazhinji kacho ndaitoti kana ndiri munyika imwe takugarira munyika yekingdom waSatani tairarama tirimo. Tirimo muya ndaitokwanisa kutorapa. Kingdom yaSatani. Kutorapa zvidhoma zvandokuvadzwa uko. Zvinhu zvandokuvadzwa uko zviya ndinonzi ndirape. Ivo vakambotorwara vakadhirenwa musoro neropa. Ini ndakatovanamatira vakapora. Kingdom yenyu Satani. Saka kuti inini ndichibudisa ndibude imomo manje. Zvangu vanga vakandigadzira zvakanyanyisa zvokuti handaikwanisa kubuda. Saka pavakafa parufu ravo chaiwo makaenda? Ndakatoenda parufu rwavo ndakaenda nekuti musi wavakatofa wacho manherewo vari kuhospital. Vakafa kuma5 asi inini neumwe mwana wababa mukuru wavo neumwe mwana wababa mukuru wavo vanhu 3 ava takatoita setakaita chiraundi tichiita meeting tichiti nhasi ngativapedzise ati vanenge vakuda kunaka ava. Saka takatuma mukomana iye vandovavhara neshiti vavavhara muromo kubva vatofa. Saka pavakafa ipapo vakauya kumuhope dzangu vakati ndakutora zvinhu zvangu zvese hembe dzakangosara dziri hembe dzirimo asi vakaita masaga matatu kudai ehembe dzavainditengera. Hembe zvavakanditengera zvese vakaita mazisaga matatu kudai vavaenda ndikatoti zvapera vaenda. Ndoona futi muhope vanongouya ndipe ng'ombe dzangu. Asi parufu makaenda kurufu rwavo chairo? Ndakaenda. Pane here zvamukati zvakaitwa ipapo zvamunoti izvi zviri questionable handiwo mavigirwo anoitwa munhu aya? Kana hapana kana hapana chakambochinja mazi kutoita senomarufu kana body view vanhu kutoona kafo kana hapana chakachinja nekuti ivo vanga vagara vachiti vakazofa October July vanga vatotanga kuti ndakuda kufa. Saka ndofunga vatogadzirisa zvinhu zvavo vaitosiwa kuti ndakuda kufa. Saka vakatogadzirisa zvakana vanhu vakatona mababy views kasingapere vachitoona vakatovigwa kana nyaradzi yacho ikatoitwa zvikatonaka zvakatodaro. Saka ivo manje vafa ndipo vakadzoka vachiti zvandakakudzidzisa zviya ndida kuti udzidzise mwana wangu. Manga madzidziswa chii? Ndadzidziswa kakuti tinofamba sei nekuti sokugara kwataita taingoti tinotova neringi ivo vane ringi sevanhu vakatoroorana. Nekuti waiti muhope momo vakangokutaridza ringi kudai utovambundikira chedo uchida usingadi. Saka zvamama kunzi chienda unodzidzisa mwana wangu zvandaenda kutodzidzisa mwana wangu kuti zvandaishandiswa inini zvichienda pai pamwana. Ende vakabva kuti mwana upi? Vakanatsotaura kuti mwana uyu. Saka makabva matanga kudzidzisa mwana wayo? Muhope imomo ndofunga takatomudzidzisa handizive. Kana muchiri kurangarira imimi kuti zvichida makaita sei makanomudzidzisa? Ndinotoziva nekuti ndiye apa akatake over zvinhu zvaizvezvi. Alright. Ndakabva ndatoiswa kusabhu nevamwe asi kuti ndibude manje imomo zvazisingachai vanga vasingadi kuti ndibude imomo asi pachigaro paya paya ndabviswa. Mango ordinary member chete? Ndatova kumamemba uko pachigaro paya paya ndandabviswa manje. Saka kumamemba kuti tatakushanda manje zvokuti pandakazotozviona after ndanamatirwa apa kuti ndozvimwe zvinhu zvaiitika izvi ndisingazive nekuti ndaitoona kuti ndaitogara nezvidhoma zvakawanda pamba ipapo ndichizvibikira ndichizviwachira ndichitoziva kuti ichararapa ndakazoona vanhu vakutakura zvinhu zvavo chinzi hachashandiki naye uyu uyu hachashandiki naye ati tichamubata pane patichamubatira chete vachitakura zvinhu zvese zviya nemota nyuwa nekuti vanga vatobva kuSouth kundotenga mota yosivangu nyuwa ndiye vakauya nayo asi hanzati ndaiona ikono ndikaiona ndoiziva handina mbotoiona asi mukingdom ndakaiona yakatomira kudai vachitakura zvinhu vachisa zvinhu zvavo zvokuti yakatosvika pakuponja nokuremera vayanyura kudai so vatanga kupusha vachienda saka chaizonyanyonetsa zvimwe zvese zvadai zvaclear asi ivo bamukuru manje ndovane nharo dzinonetsa ndovanondoda ng'ombe ndoda mari yangu ndakabhadhara munoziva inonzi rugaba koduko kumasvingo toti rugaba mari yababa ye ndakabhadhara ng'ombe ndikabhadhara kuna vabereki vangu
kubhadharira chikwambo ichi. Saka ndoda zvinhu zvangu. Saka aifana kuzvibhadhara ndiani? Inini aiwa iwe haufani kubhadhara, sindoda kuti iwewe ndirambe ndichikushandisa nemombe idzi. Nekuti ndakakuroora iwewe. Ndakakuroora iwewe. Ndikati mugondishandisa seiko imi mafa maita sei? Svika ndozvandaingeita nyangwe ndiri mupenyu. Zvakangofanana. Saka ndopa ndaiti apa ipapa ndopa panyaya yacho iri kutonetsa zvokuti vanoti nhasi vakamboti 2 days vakamboti zii musi umwe vanotouya. Munotombotaura nyaya? Vombotouya ariko mazuva ano havatauri chavanouya asi unongovaona kuti munhu uya auya uyu kuti azonatsoita zvaaita manje haachaiti. Kana kundirova aindirova zviro here kana ukaenda kwasingadi manhere unorohwa. Ndemuka ndakazvimba kudai hanzi BP. Une BP tenda kwa dokta shuwa BP inotobatwa. Asi mukurohwa? Kunze wangaendere kana kuti kumuprofita? Wanga waendere kumuprofita. Kana kuti wazotaurire zvinhu zvatanga tatindize uno wakanzi nani taura zvinhu izvozvo. Saka pesa apa pahama yenyu, alright, ngatiti afa manje murume. Hamuna bodzokera yenyu kuhama yenyu mukana kuti naiwe munhu ari kudzoka achiya kwandiri achindita mukadzi. Ivo vacho vanototi kana ukataura zvinhu zvakadaro unopenga. Kana vana vacho vaindibetsera, takagara nevana vacho ndovandaitoti vari kunze uko tu ndovaitondichengeta vachindiudzira hembe vachiita sei. Vakatoudzwa kunzi handitadi kuona muchifambidzana nemunhu anopenga pfungwa dzake dzadai so anopenga musafambidzana naye. Saka vana vacho vakabva vangoteererawo. Nanhasi hatimhorosani handiti sei kwasi wacho handiendewo hazviite sei. Vakambokuendesa here kuchipatara kuti munonzwa kuti vanopaitwe umbowo kuti zvechokwadi munhu pfungwa dzake hadzina kumira zvakanaka? Ndopavaida kuti tiende kapa ndakazotisa. Vaida kutoti tiende kuna dhokita wepfungwa tindoona kuti pfungwa dzake zvaari kutaura zvinobva pai. Saka vanga vatopurana tonoda kundoona. Ndakati bva ndatisa. Ndamunzwa muchiti vane mari. Vane mari. Vantu vakaita mari panguva iyo? Vakaita. Ko zvino vakutanga futi. Panguva iyo musingatauri zvenyu zvakadzama, vaita mabhizimisi echi amukatoti zvinhu zvaiunza mari but mari yacho yaiuya sekutaura maita maiti maiona nyoka yaenda kubhengi. Ivo kabhizinesi kavaita kuvharidzira mabasa erima vairima nekambani yavanayo. Vane kambani nekurima mapurazi vanoshanda taridzawo vachitaridza nyika kuti ndoshanda vanoshanda asi vanozova nezvimwe zvavo izvi imbwa katsi huku hapana chisvenu pamba pachivapo zvese zvidhoma. Zvinoita mabasa eimbwa nekatsi? Imbwa dzimwe dzacho zhinji ndedzekundorara nevanhu. Saka kana vachinge varara nevanhu muri mukingdom yeivhu zvinoita sei? Zvinounza mari? Zvinoita zvinounza chii? Kazhinji kacho vanhu vanenge vachito zvichifadza zvinhu zvacho izvozvo ndotsvaga zvise zvavada zvichituma chavada chavafunga. Kana kuti ndanotsvaga gomba regold chafara chafadzwa nevanhu ava isusu nevamwe chondotsvaga gomba riya choriwana wotowana mari dzavo. Imi pamari yavaikutambirisai manyatsotambira mari yekuti maitona kuti ndiri kutambira mari chaichai? Mari dzavo hadzishande kana iwe usirimo mukati mazvo. Ini dzangu dzaishanda nekuti ndandiri pai ndandiri mukati mazvo. Pandakazotanga kupikisa manje ndakashaya kana dhora unondipa dhora so ukashanda kuti regai ndotsvagawo kabasa kangu haubhadharwa. Ukati regai ndiite so unoshaya basa racho. Saka pandakangobuda chete zvinhu zvakatanga kundiomera zviri ndaishaya kana sauti inovava iya waishaya nekuti unenge wabuda. Asi pei yavaikutambirisai? Pei yandaitambira handaitoita. Ndakatovaka ndikapedza. Maitambira mari? Ndaitambira 300 pamwedzi. Mukavaka mukapedza? Ndikatovaka ndikapedza ndisati ndaziva kuti ndozvazviri izvi. Pandakangoziva alright, makumbodzora ndangariro dzenyu munogona kuona here kuti zvinhu zvandakaita ne300 zvakawandisa yanga isiri mari chaichai? Aiwa kana ipapo aiwa nekuti ndaitoita zvekutohodha magumbezi chita sei ndotengesa ndaitoitawo atengwa anombomira uchingosvika nawo so wotodzokera futi uchingosvika kudai
zvaitotengwa zvakanyanyisa. Munyazonoti handikurarama kaupenyu pana. Tichirarama. Ndichitovaka maki ese pamusha ipapo ndindinawo. Munhu wese angoda chaada ndine maki. Saka ivo kwavari ndakazotozviona kuti vaitoti mukadzi wangu. Nekuti vaitoti kana munhu wese auya kuzoshanda yakugadzira magetsi, auya kuzogadzira mvura, ayozoti hanzi kuna mainini vangu vari ikoko. Handidi kuona munhu anomuda. Anomuchiva ikoko. Saka zvaitoto ende ukadiwa nomunhu. Vaitoziva kuti anonzi Ningi, zita rake sei nemuzvese vanotomuziva. Wototaura kuti ndichazvibhana izvi. Saka ndasingambozvisi musoro. Chii? Hanzi handozvibhana manje izvi. Utoona zimu rumo ya zi sana mama ronga chi zi zvatopera. Usiona kuti hapana. Saka mazotiza manje. Mabva pamba paya makugara kumba kwenyu. Saka zvaita wesi manje. Wesi. Zvazvakuita wesi manje. Ndakutoona kuti pana pashuwa ndinobuda. Hapana pandinotobuda. Nekuti ndaitoona nguva ati munhu akarara kudai zvatinoona muNigerian film ichokwadi. Chia. Munhu akarara kudai so. Ati unenge wakarara pamubhedha. Wotoona umwe munhu achisumuka futi. Iwewe wasara wakarara apa. Wotoona umwe munhu achisumuka futi kudai so. Asina hembe, asina chi. Asi tori structure yako ichitofamba ichibuda, ichienda. Ichiendepi manje? Kubasa kwacho. Basa riri. Reusiku. Ndakaziva kuti okay. Ndanzwisisa maitikira azvo. Wozoti vakazosvika pakutoti ndizive chero ndakagara kudai so. Nakuti apa ndatoenda. Ndaya kutotorwa ndaenda kapo. Munoita mabasa iwayo? Chero masikati, chero nguva ndakuzviziva manje. Asi kuti uregere manje. Ipapo. Tomboiti. Handizivi kuti zvine Mwari anenge akapa join dzose kana Satani wacho handizive. Nekuti waitongoona wako. Zvausingadi zvezvi ndozvaunoitiswa. Mati mimi vana vakambokutorai vakati uyai tigare tese muchiri mwana mudiki. Pane here zvamakarangarira kuti pane zvatakaita zvinoratidza kuti ndakabva ndajoina kana kuti kujoiniswa zvinhu zvimwe zvakaipa izvo? Zvekujoinidzwa handingarambi. Ukadya chikafu chemo, ukamwa mvura yemo, watojoina. Kana vashandi chaivo ndozvavanotoitwa. Zvoti maitozoona kuti kana paya mushandi munyowani maizogona kusangana kunyika yemwe yakaipa iyoyo? Haumbooni vanhu vacho haumbovaziva. Haumbovaziva. Ende kazhinji kacho chinhu chavanonyanya kuita manje. Munoziva inonzi cross breeding yaya. Yekuti vati vanotora ng'ombe neiwe batanidza kuti vabudise mwana uyu. Ivo vanotorawo kana kuti nguruve nembwa zobatana. Zobereka mwana anoita sei mwana iye. Kana kuti nyoka negudo zobatana anoita sei mwana. Zvoita bonde. Vanhu izvozvo zvinhu zviya zoitwa vanhu vaivoti haiwai unocha kuti vanozvifunga sei zvinofamba sei. Ende vakada kutanga ivo vachiri vapenyu vaindia magirlfriends hope. Vomapindisa. Angozvara mwana achifa. Angozvara mwana achifa. Vana vaya manje ndindochengeteswa. Tudhoma tudhomaka. Ndinonzi twatozara pamba pangu ndindochengeteswa manje. Maitofida? Utoona ukakabereka utokayamwisa. Uchitokayamwisa kadhoma utokabereka. Saka kakura. Twaigara paya? Ndinombonda nazoziva kuti twaigara paya. Ndozvandazi nemapostori acho uyai nezvinhu zvenyu. Nditi handina chandoziva. Asi ndarara. Ndikatotorota. Asi kuti ndikaona kuti nyoka yapfuurapo ukasunura maziso hapana. Saka ndinotorei. Kanzi hamuda kuzototivinga usiku ibvai pano. Ndoshaya kuti chii zvokuti ndakada kuzviuraya kakawanda. Musadaro? Kakawanda. Pamwe ndozoti mwana wangu mwana wani. Ndikamusiya. Ende taigara tese uko akajoinidzwa. Anozobatsirwawo nani. Pamwe zvakasati zvatanga, pamwe zvatanga asi agoni kutaura. Ndoita sei? Ndozondiregera kumwa mushonga. Asi maitomboudza mwana here kuti upenyu hwandiri kurarama wakadai zvandiri kusangana nazvo mukati meupenyu hwangu zvakadai. Anoziva. Asi mazuva ekutanga achiri kumudiku aingoziva kuti mai vangu vanorwara.
ndozvaingoziva kuti mai angu murwere ndozvaingoziva chete asi iko zvino manje akuziva asi zviri deep chaizvo haazivi asi anongoziva kuti kumba kwao ndeuswe zvipambo semuziri kumutaura kumutaurira zvakaitika zvese handa akura manje akura handisati ndakugona kuzvitaura handi saka Prophet Jose makazowanzwa sei kuti kune munhu waMwari vaitova kwedu kuHeathcliff uko ndikoko vakatombototanga vachiita apo tikambovaona kuti apo izo tichingomhanyidzana nenguvo chena idzodzo chiti zvichaita sei zvichanaka tichingomhanyidzana nenguvo chena idzodzo chiti dzichanaka vakatobva kwese uko tichivaziva ndo pandakazoona umwe akamboita house girl kumba uko tiri kumba uko pandatosongana naye pakumashopu uko tikanzi mani chii muri kufuta se ndikati ndangogara ndatova negore ndisingaendi kuchechi ashuwa ndandangogara kuti sikufa ndokupi ndigaini kugara ndione kuti zvinozondiuraya zvaita sei pandiri kugara uda ndirishandisiwa mo neropa richitorwa uchisara usinaro utoona kuti ropa rangu raenda utoona kuti hapana rugare uchitoona vachitakura mazigari nemagari eropa rako saka ndita sei harigaini ngogara pamwe ropa rapera ndichafa vachandisiya ndopandakasangana navo vakati hamuzivi here Prophet Jose vaimboitira apo vatopanongodza ndikati handovaziva kandopandakienda kwao ndokwandakararamisa mwana wangu uya akazvarwa angoriwo munhuwo ndikazoita asingafambi asingagari asingatasi akaitwa maoperation apamusoro apa akaita sei saka ndokwaakazototanga kuita munhu kumeso kwacho wanga usingambotarisi uchiti munhu ndikati vaitira apa makore akanzi iwawo ndokwandiri kutoenda izvozvi mazuva kana muchida toenda Sunday ndoenda nemi tinokwira bhazi apo bhazi racho kana musina dhora munongokwira ndikati mari yacho manje kana musina mari munongokwira togodzoswa futi ndikati sega ndite sei ndiende ndopatakaita sei patakati Sunday yasvika vatondimirira na8 patatokwira pandatovaudza zvinopedza ndarota zvikanzi mukadaro munotorota chete makamarota upedza ndikati ndarota tasvika kunzvimbo iyi asi patasvika kunzvimbo tagara muchechi munyamunya zvanzi pane vakadzi 2 vabva kuHeathcliff ndoda kuvabatsira ngavauye kuno kubva ndakuti maimbo ndoenda ndini kai ndiri kutaurwa ndoenda kubva ndaita sei bva ndatopepuka saka vakatoti meno ngatingoenda patasvika paya sevisi yatopera meno kwakabvawo mukadzi uya achiti ndaneta kudya vana mudumbu ndaita sei kobva Prophet vati kana kune vamwe vanhu vanodaro ngavauye kuno kumberi ndikati ndoenda naimebo ndikati andoenda ndigai ndiendi handina basa nevanhu vomumaraini vari muno asi ndakuenda pandasvika kuya ndopandakatanga kubatsirwa navo asi kumaraini uku vakandosvika vakaudza munhu wese kuti vandosarenda zvinhu zvavo tazoona nemaziso edai saka iko zvino kuti gara kwacho mumba kwacho nemanext avo ngona kamwana kachingoti bve pamba pangu maiwe kungogara kuti hakuna kumwe kwaungaenda kungogara asi ndakati nezita raJesu zvichapfuura hazvo kubva Sunday yamakaenda kukereke pasevhisi yamakatenda kusvika izvinezvi pane shanduko here mukati mekurarama kwenyu muspiriti yenyu kuti munyatsoona kuti zvechokwadi zvakawandisa zvinhu zvaikaitika zvakawandisa pekutanga vakatanga kuya kundinyengerera hanzi hatichakurovi ndiwanga uri n'anga yedu nokuti chinhu chakagara pauri ndo chatiri kuda iwe hatina kana basa newe asi une dzinza wakatakura dzinza iwewe ndo watati tichida zvese zvatati tichita tachitovhunza iwewe kuti toita here toita sei saka panapa takuda kupa mari anga ari maranzi akadai so ndikati handimadi kwakunditaridza imba nemaapostisi yakadai so kanzi imba iyo ndeyako ndikati dai makandipa kudhara zvaibatsira kundipa ndakuziva so hapana chandiri kuda regerai zvenyu hapana chandiri kuda saka ndopa vakatanga kuita sei kutoona kutoti zvinhu ndakutorara zvinouya hazvo apo asi te tichitokakavadzana tichitukana tichishaudhana tichiita sei asi hazvisiri izvo zvokuti ndaitoona ndichitopfeke vane maunifomu
nhasi vandopfeka imwe uniform inini sekuti inini ndandiri king uyu vainzi mambo ini ndiri queen saka tatopfeka semanigerian kupfeka zvinhu zvemanigerian zvakafanana zvesvi mambo nemudzimai wavo saka tatopfeka zvakafanana zvakaita sei asi kubva musi uyoyo handinamboona chiso chavo ndaingoona pamwe vachiuya yainge gondwa turuka yokungouya munhu aida ngokuita mukadzi asauziva kuti ndiani chii handasingambozivi unge mubobobo uyo zvavanga vakuita asi handisingaoni fesi yavo aiwa fesi handichaiona kana iye munhu chai handichamuona kwemimi nekutambura kwamuri kuita kumaishaya kana dhora rekuenda kuchechi munhu uya nesaga remaranzi kudai makarara mberi ranga riri munyika imwe ukapepuka hapana chunhu ukapepuka hapana kana chunhu kanzimba yemumwe yacho unoigara sei hapana kana chunhu nekuti ndotozviramba nekuti unenge uchindogara izvozvo uri wati muchirarama nguva iyo ndopaunenge uchiti uchigara asi uchigara paunogara ipapo ndosaka ndaizvi ndakazviramba kuti aiwa izvi ndakatozviziva dai mandipa ndisingasati ndakuziva kare ikako ndaitambira iko zvino aiwa handitambiri saka ava vari kuuya vachikunyengererai munotoziva kuti ndanani muri munyika iyoyo yesatanism nekuti mai vacho vamweni vacho vakafa muna April apa vakafa pavakafa pacho vakatoya nechikopokopo hanzi kwirai tiende chakatozara nevanhu vamunoziva kuna vanhu misoro ngati aiwana hakuna kwandinoenda handina kwandinoenda ivo zvainzi kwirai tiende kupi kunhamo ikati handina kwandinoenda kanzi aiwa toda kuti munotitungamirira ikokoko kwatiri kuenda tofamba sei kana musipo tinodonha kaizvo ngati aiwa handina kwandinoenda ini handitomboda handina kana kwandinoenda for sure handina kana kumborota ndiriko kana kumboona mavhizheni ndiriko ndakavarambira saka izvi nezvope dziri kuuya makutoona shanduko kubva pamakatanga kunamatirwa miviri yangu ndeichiri kurwadza ndakarwara ndakadzimbirwa zvakanyanya yakanyanya zvokuti zvimwe zvinhu ndirigona kuzvibvisa ndiga kudai ndakarara so bvisa ndingonzwa kuti apa pane chuna motochibata kudai ndotoda ndozvimwe zvinhu zvinotondibatsira zvakanyanya ndikabatsirwa kuna profeti ndikaenda kumba ndikandorara shuwa zvimwe zvinhu ndotobvisa ndega kuti apa pane chuna ndotobvisa nezvinhu zvanda ndakasungirwa zvichakachaka zviya zvimwe mumakumbo umu mudumbu umu ndakambobvisa zvakawanda zvokuti kazhinji kacho zvandowanzoita ndekuti ndiri kuchechi kuya handidoni handiti sei kungoti dhipasi ndakatozvitangira ndichiri kuenda kupostori ndichingodai musoro unofunga wakangwara wangoendepi saka musi wandakanzi taurai kuti zvinofamba sei zvinhu ndakatopererwa kushayiwa asi ndakazoti ndarara manje zvikanzi taisa kanhu mudumbu mako kuda kuti fumura kutaura zvausingazivi tatoti ushayikwe zvaunotaura zvakawanda taita kuti usataura ndikati imamu uende neko ini handichadi nezvenyu ini changosara chete kuti chitamemene nekuti ndicharamba ndichikufumurai kusvika zvinhu zvese zvabhuroka zvakuti nhasi ndoringagona kutaita zuva rekutanga kunyatsotaura zvezvimwe zvinoitika mukingdom yesatanism pamwe pese apa munenge makangobatwa kunzi usataure usatifumure usatitaurira asi zvakatondinetsa kuti musi wakanzi handizivi kuti chichakangondituma kuti sumuka uendoko pakanzi ipapo ndoda vanhu vandita vakafanana nezvizvizvi ndikati ndo zvangu kaizvo ndigai ndisumuke ndiende asi maito vane vanhu vokumaraini asi ndakasumuka ndikati vanhu vokumaraini vati vanda maprofita udza unzi uyu muroi vakundozadzikidzwa manje kuti handakazozvionera tega kwatiri uko kuti chi muroi chaiye chaiye vakatozindosarenda zvinhu zvavo ndikati kana ndasarenda zvakatonaka uroi wapera kana ndasarenda ihondo baba vangu vachiri kuya iko zvino havauyi vakati ivo ndivo havauyi fesi yavo chaiyo chaiyo handivaoni anongoya ari munhu so kana mazuva zondoona kana mbwa dziriko
wakuta kuti mbwaidzo kuti dzichisvika padhuze neni nekuti azokungoonera zvinhu kure asi iwe anopa iko zvino chinonyandinetsa ninga mubobobo uyoyo ndo uri kunyanya ndivhiringidza kuti zvandinoona zvacho chiichi ende ukama nehama yenyu hapasisina ndivanova kana vachida vanombofona nokuti vanopretenda sipasina chi pasina zviri kuitika ivo vakatogara vane mari dzavo vakatoita sei havana vanotofara nevana vavo ndozvavanenge vachingotifona uchitaura izvozvo asi mazuva akapera ndatoona kuti ndikangofona chete zvinhu zvaizototanga vakangondifonera chete saka ikona hanzifoni yavo handichatauri navo ndombomira zvekutaura navo kusvika maona kuti profeti vanokusvidzai saka vakatoembotoenda kumusha uko vakadzura nemwana wangu ndovanototaura nemwana wangu zvakawanda kudarika inini nekuti ine njinzi ndinopenga saka manenge yakareba zvakaita semuchiya kuchechi yaprofeti kuda kwaSheJose amasande manganiko 3 amasande 3 ende pa3 papo muri kutoona shanduko mukati towana shanduko nokuti pamakusena aya ndinouya futi esande pavamwe musi vakandimhorosa gombo rese rarine krembi pane chinhu chakatogara panapa pavakandimhorosa ndakanzwa kunatso kuti hapasina chimwe chaenda hafu chaicho hawe mwani chaenda icho hapasina nekuti kudhara waiti ukaitaro so chodzoka futi chamboenda chiya chodzoka manje kuno ndiri kutoona kuti chaenda hachichadzoka chaenda hachichadzoka asi kuti zvinhu zvairema ukanzi kwinika hapana pasina chunhu mwiri weso chese hapana pasina chunhu vachiti ichi chikabva chovhara ichi chikabva chovhara ichi ichi chikabva chovhara ichi nekuti kazhinji kacho zvizhinji zvacho ndaibvisa asi kubvisa kwacho zvaidzoka futi saka imimba mainzi queen muina king wenyu ko adzimai vavo chaivo panyama vanenge vari kupi vadzimai vamona zvavanga vakavaita vanga vakati ndabatwa bp ng'ombe inodai saka vakuvadzwa nemwombe pavanga vachidzibaya jikiseni saka havachakwanisi kurara nemukadzi for 22 years havakwanisi kurara nemukadzi izvo vari kuuya kwandiri inini nezvavanga ndoplani yavanga vakaita mukadzi wongogara achiti chi murume haana asina zvaanoita asi kukingdom yesatanism mukadzi wavo chaichai panyama aitawo chii imomo akazotopinda manje apa mukadzi wavo avatoona kuti uyu ari rabishi uyu haachanditeerera nekuti pese pese paingonzi hausi kunditeerera ndichakupa punishment yacho hausi kuteerera futi ndichakuuraya asi kuuraya kwacho havaurayi dakupa chirwere chekensa dakuuraya neTB dakuuraya zvese zvirwere vaitotaura ndikati hauzi Mwari iwo haurayi munhu Mwari ndiye anouraya saka mukadzi wacho pavakaona kuti zvabhenda ndopavakakwira ndege kuenda kunyika mheno kwavakaenda mberi kosina amene kanyika karike ikoko ndokwavakaenda kundopinza pavakatomupinza ndakazoona mupinza akapinzwa sei ndikatosizika mapinzwa muzvinhu izvi hanzi unopenga nekuti vaitoti tiri mumba muya ndoona vachibva kubedroom kwavo kusvika kukicheni vasina hembe ndikati ko inga hamuna hembe wani svikanzi mumba mangu ndinotyana ndikati hotendera yadhi yavo yese vasina kupfeka zvazingatiki kwamuri ko imi muchii chiri kumboitika zvondo musi wavakandojoinidzwawo saka pavakajoinidzwa kudaro ipapo murume achingofa ndovanga vachiita chi kana kuti vakaudzwa muhopewo kana kuti vanozviziva nekuti pati pane pakambofiwa kumba kweduko mwana wababa munini wababa mai nini baba vedu vanga vane mukadzi 2 mwana wababa munini akangofira kubhulawayo vanditi ndei so ndaitotesa nekuti ndakarwara zvekuita nyoka mumuviri weso nekupikisa ndakaita magwamu zvakaita nyoka zvando zvandai ndakaita muviri moso maramba kuenda ndapikisa zvandaita izvozvo namaprofita saka pandakaenda kunhamo takatenda nezimota ravo Land Cruiser V8 ria ivo vari mberi nemwana ndine sure nemwana wavo akutopengawo futi izvozvo mwana iyi inongonzi madrugs vataenda wati uri mota imomo wakatobata zimwana rino rakakura muchitenda saka vaitonditarisa kuti uri kuzoona
popfura nyuka kudai today motemo asi ukasuna mazito unocha unoona ivo ndicheukira futi kudai ndikaziva kuti vakudi vakuziva vanga vakutoziva saka patakataka tondomuvigawo zvakanaka kudzoka asi nyama yavakatakura manje nyama yeng'ombe asiri nyama yemunhu kubva ikoko kubva kumba kwavo zvakanzi musauraya ng'ombe ikoko tine nyama iri kunoku yakasara panhamu yababa ava nokuti havakasiyana mwedzi yakadiki kuti nokuti pakazoitwa catering havana kuzobika pesa nyama yavanhu vakatanga kusvika yai vauraya ng'ombe saka zvakanzi musauraya ng'ombe imwe nyama yengunoti nehafu mombe yanga iri hafu kudai zikaso vandeya vakatakura isapai masaga kuti vanhu vandodi vandodya ikoko ndo yakasvika ikabikwa iyoyo saka pandakazoziva kuti nyama iyi haizi yemombe ndakazotoona kuti uchirota vana bhudhi ve vachimhanya nenyama vachicheka ndikati nyama yaizi nyama yakanake. Nyaya dzako kwadzipere basa ranhasi regai timbomira panapa timboona kuti handimati mane svondo 3 muchiuya kuzobatsirwa naprofeti kuda kwashe Jose toda kuti tizodzoka zvakare ndofunga mushure medzimwe kana kuti svondo 3 zvakare timbonzwa kuti upenyu hwenyu izvinezvi hunenge hwapapi uyewo zvakare kunzvimbo yamunogara semunhu abuda pachena vamwe vari mukereke mukati nini ndinoroya ndoda kuti ndibudiswe mukingdom iyi vachiri kukunongedzerai toda kuziva kuti nekufamba kwenguwako vanezenge vakukunongedzera here futi kuti chi ndo zvamuri kuita nekuti hatizive kuti ivo handi makatoona vachitopindawo kuchechi ikoko zvida vakatokutangirai kusarenda ameno variko haditika aiwa mazvinzwira mhuri yeZimbabwe nyaya yatiri kutaura nezvayo inyaya yesatanism yavanoti gogo zvichida vakapinzwa vachiri mwana mudiki nekuti vakambotorwa vakazodzokera vakazodzorwa zvakare vakonzi iwewe uya utishandire vataura nhoroondo yeupenyu hwavakararama mukingdom yesatanism asi varitaura kuti kubva pavakatanga kusangana nemunhu waMwari Prophet kuda kwashe Jose vaenda kukereke musi weSunday kuCity Sports Center upenyu hwavo hwatanga kushanduka sekutaura kwatinenge tichiita kuti nhamba dzavo dzamunokwanisa kuti muite 1-on-1 kana kuti mubatsirwe kukereke ndo dziri kubuda pascreen apo asi kana dzichinge dzisina kudayirwa nekuda kwekuwanda kuri kuita basa endai kuchechi City Sports Center musi weSunday wega ikoko munonosangana nemunhu waMwari mameseji anoya 1000 4000 5000 kuti mese mupindurwe panguva imwe chete zvinonetsa vamwewo zvakare munenge muchifona vamwe ndiyo munoti wapedza kuisa meseji wobva waisa voice note uchipedza kuisa voice note wobva waisa WhatsApp video call uchida kupindurwa zvese panguva iyo asi chikuru ndechekuti endai kukereke musi weSunday mubatsirwe nemunhu waMwari zita ndinonzi Robert Tafumane. Let's meet in another informative and exciting program. For now, bye bye.